Nzvimbo iyi yapararira vanhu vakawanda. Inini mufundisi nhengo yangu ikafirwa. Zvikureva kutiwo inini wacho ndatofirwawo. These Christians as they pray, they are sort of praying against Satanism. Satanism izwi rechirungu rinoreva kuti varoyi. Zviri kunzi pane varume vakauya vakapaka bhenzi yavo pabus stop apo. But vanonga vari kunzi vakapfungaidza zvavakapfungaidza zvimishonga here sort of. But vari kunzi vanonga vakapfeka zvinhu zveblack. Vari kutsvaga ropa revanhu kuti vaite mari vachishandisa mabhizinesi avo. Pakaonekwa pachikwidzwa moto usiku hwacho ukazodzimwa ukazodai nevanhu vanga vane mota. Kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Zvichiteera tsaona yakaitika mumugwagwa weBulawayo Road paDZ 10 off. Nhasi uno tauya pano apo vemachechi vauya kuzonamatira panzvimbo iyi. Asi tine vemunharaunda vataura vari kuti ivo zviri kutaurika kuti accident ichizoitika mangwana acho usiku hwapfuura pakaonekwa vanhu vakauya vakaita zvavakaita panzvimbo yakafira vanhu iyi. Vatataura navo vazhinji vati havana kuona zvichiitika asi vanzwa kuti zvakaitika. Zvinorwadza kuti pakashaika vanhu vakati wandei and up to now zvese zviri kungotirwadza sevagari vemunharaunda inoyi. Zvinhu zviri kutirwadza chokwadi. Ameno pane zvimwe zvatiri kunzwa zviri kungotaurika zvekunzi zviri kunzi accident ichizofuma ichiitika mangwanani usiku wacho pane zvanga zvamboitika. Pane here zvamambonzwawo zviri kutaurika munharaunda iyi? Mafunga ari kuti zvoni zviri kunzi pane varume vakauya vakapaka bhenzi yavo pabus stop apo. But vanonga vari kunzi vakapfungaidza zvavakapfungaidza zvimishonga here sort of. But vari kunzi vanonga vakapfeka zvinhu zveblack. Kungonzwawo isa hatina kuzviona sokuti tatakarara. So zvaitika izvozvo mangwana acho makuseni zvekuma5 ndipo pakafamba pachiitika accident iyo yakazouraya vanhu vakati wandei iyoyo. Saka zvinhu zvinorwadza ende zvinhu zvatasingatarisi kuti zvinge zvichiitika muna Bulawayo Road izvozvo. Tiri kuona isusu kuti hamusiri mimega muri kutaura kuti makanzwa kunzi zviri zvinhu zvakaitika uye runyero kupo ruri kuti vanhu vazhinji vari kuromba. Chii chamungade kutaura? Kuri kuti ichokwadi kuti vanhu ava vakauya vakaita izvozvo uye pakatorasika upenyu hwevanhu mangwana acho? Chandingada kutaura ndechekuti kana munhu wafunga zvekuromba, romba uchizvipfumira iwe nemhuri yako, kwete kuromba zvozoita extend yekuti zvinozosvika pakuzourayisa vanhu vasina mhosva sezvakaitika izvi. Ndokunge kuri kuti vanhu vakaromba ivavo vakanga vachiita zvemasacrifices avo izvozvo kutozouraya vanhu vakawanda zvodeura ropa rakawanda. Izvo hazvina kunaka. Kana wafunga kuromba, romba iwewe zvichiafekta mhuri yako kwete kuzoafekta vamwe vanhu vasina mhosva yese. Tiri kuona vemachechi nhasi vakatoungana varipo vakagara vari kunamatira iwo maaccident iyo yakabva kuitika nedzimwe dziri kunzi dzinoramba dzichiitika muna Bulawayo Road. Chii chamuri kuda kutaura pamusoro pezvaitwa nevemachechi? Ininiwo semunhu anonamata semukristu, chitori chinhu chatanga tichitofungidzira kuti da kuzoitawo nekuchechi kwedu. But ndafara kuti vemachechi vaungana kuitira kuti vakwanise kunamatira nzvimbo ino ende chinhu chakakosha icho pamberi paMwari. Ende vanhu vakabatana, vemachechi vakabatana vakaita sezvinhu zvaitwa nevanhu ava vauyawo vemachechi akasiyana siyana. Chinhu chakanaka. Why? Because tinonga tichizama kuchenura nzvimbo yedu, tichizama kuchenura even Bulawayo Road yeyi. Why? Because 2 weeks ago pakaitika futi accident ipapa ikauraya vanhu 3. Saka ipo papa zvakare paitika accident. Saka vemachechi vaita chinhu chakanaka. Inini semunhu anomirira vamwe vemachechi ndavanzwa kufara chaizvo. Tsaona yakaitika panzvimbo inoyi yakarwadza nekuti yakapararidza vanhu vakawanda, vanhu vakasiya vana. Ine hangu yakaitika ndisipo, ndakazouyawo zvangu zvatoitika vanhu vatotakurwawo asi ndo pandoshandira.
asi zvakarwadza hazvo kutiwo tsaona inoitika ichiparadza vanhu vese mukombi, mhuri dzichisara dzisina anochengeta. Zvinhu zvinorwadza. Kuuya kwataita nhasi, vemachechi vasangana vari kuuya kuzonamata vachiti vada kuchenura nzvimbo, asi tiri kunzwa runyerekupe rwekuti kune zvimwe zvinhu zviri kunzi zvakaitika usiku accident isati yaitika. Imi makanzwawo chii chakaitika? Ini ndakangonzwawo vanhu vachingotaurawo kuti pakawanikwawo vanhuwo vakauya vakapfeka magauni eblack. Vamwe vari kuti pakauya, munongoziva kuti vanhu vanotaura zvikasiyana. Vamwe vari kuti vakauya vane hari yaipfungaira, vamwe vari kuti varume vakauya vakapfeka masutsu. Saka kusazoziva kuti chokwadi here kana kuti kunyepa zvinhu zvakaitika usiku pasina aripo. Saka kungotiwo inyaya yekutaurwa asi haina hayo umbowo nekuti hapana ari kuziva. Nhasi uno vemachechi vakaungana. Imi chiitiko chaitika ichocho chekuti vanhu vasiya mabasa avo kuuya kuzoungana muzuva riri kupisa kudai so, mungade kuti kudii pamusoro pezviri kuitwa nevemachechi? Aiwa, vemachechi tinovatenda nekuti vanenge vauyawo kuzochinurawo nzvimbo, nekuti panoitika matsaona kazhinji vamwe vazhinji tinoti kuda kwaMwari asi kazhinji hakusi kuda kwaMwariwo. Neizvozvo zvataurikawo zvekuti pane vakauya zvinogona zvirizvo zvakakonzeresa kuti vanhu vaparare. Saka kunamata kukutoitwa kwakanaka nekuti vari kuitawo kuti nzvimbo ichenuke, nekuti Bulawayo zveshuwa anouraya vanhu. Matsaona anoitika kanyanyisa zvokuti muna Bulawayo muno. Saka ndinotovatendawo nezvavari kutoita nebasa ravari kuita irori. Ndinongoti ngavarambe vachidaro. Kazhinji vanhu vari kubata vari kuita zvinhu izvi havadi kushanda. Vanhu vanoda upfumi hwakareruka vasingade kushanda. Ndo paunozourayisa vanhu uchidaropa kuti upfume but uchisiya mhuri iri pamatambudziko ekuti munhu aenda asiya vana, iwo hauzokwanisa kuuya kuzochengeta vana vaive asiwo ndo waita chi? Waita mari. Saka ndongotiwo vanhu datadzidza kushanda nemaoko. Ndiri kurwadziwa kwazvo pachiitiko chakaitika chetsaona ichi. Ndiri munhu anobhilivha muna Mwari, saka ndiri kunyanya kubatikana kwazvo pamusoro penhau iyi. Nzvimbo iyi yapararira vanhu vakawanda sekunzwa kwatinozviita. Ndiri kutarisira kuti vanhu vakarasikirwa nehama dzavo apa vave nekunyararidzwa kukuru, asi munyika yeZimbabwe ndiri kutarisira kuti vanhu vemunyika muno vabatane kwazvo, vaparadzane nemweya yetsvina nezviitiko zvakadai, nekuti zvinhu zvinorwadza. Fanike vana vandaona vakafirwa nababa vavo namai vavo vandirwadza kwazvo, vadoko kwazvo, uye mbuya vasara nevana ivavo, mai vamai avo vanototambura. Inini ndavavimbisa kuti ndichagara ndichitarisa vana vandichivatsvagira zvekudya, ndichiona kuti vari kurarama sei, nekuti ndanzwa tsitsi kwazvo. Zvinhu pandaona pakapararira vanhu panzvimbo yakachena chaizvo, panova pekuti hapaidai pakamboitika izvi. Saka ndiri kukumbira vose vanobhilivha muna Mwari kana vose vangabatsira nenyaya dzakadai kuti Mwari abatsire. Vanoti tinoita zvechivanhu, mizimu yacho ibatsire. Culturally and spiritually I do stand here to convey my message to the families that have lost their loved ones. And I am really sad, but I would like to send a word of faith and strength in you. May you continue to believe in Jesus Christ. Nekuti nguva yaMwari painosvika haumbozivi kuti inosvika iri kupi, asi apa ndezvekutarisa kuti vanhu havanga vasingatomborwari kana. Uye tiri kutarisira kuti kufunga kwangu sekufunga kwangu, pakava nemahambo murodhu muchibvira nechepamusoro apo tichidzika, nekuti mahambo anonokondorora trafiki. Vemakombi vanofanirwawo kuti vadini, vaitewo careful pakudhiraivha. Saka mweya mutsvene waMwari uchatibatsira. Vanhu vane makomenzi akawanda, vanhu vakawanda vane makomenzi akawanda pascenario iyi. Saka mamwe makomenzi acho vanhu vakanzwa zvimwe zvinhu vanotya kana kutaurira mapurisa, asi mapurisa anofanira kupinda muvanhu achinzwa kuti vanhu vari kuti kudii, semanzwira atiri kuzviita panhau yetsaona iyoyo. Hameno vamwe vari kunzi hanzi pakaonekwa pachikwidzwa moto usiku hwacho ukazodzimwa ukazodai nevanhu vanga vane mota.
saka minu vanhu vacho kuti vange vari vapi. So these Christians, as they pray, they are sort of praying against Satanism. Satanism izwi rechirungu rinoreva kuti varoi. Saka varoi ava vangaita musangano wekushedha ropa revanhu zvakashata. Dai Mwari akatibatsira. Inini ndiri munamati mukuru, ndine chipo chaMwari chakakurisa. Ndakava nemakore chaizvo ndichitaura naMwari ndichishuvira kuti ZBC dzimwe nguva ichazondiona. Saka chandanga ndisina imari yekuti ndibude paTV, ndinodaidzwa kuti Mike Tsandi. Ndiri munhu waMwari muZimbabwe muno. Ndinofungidzira kuti rimwe remazuva Zimbabwe ichava nemeso kuti ione maiva navo. I am a woman of peace. Ndinopfeka magemenzi. Ndakaberekerwa kuchechi yeAnglican. Ndakadaidzwa naMwari kuti ndishandire Mwari. I am a mother of 3 children and a husband. Ndichatarisira kuti ndichaita munamato wakakurisisa apa. Mapastors dzimwe nguva anogona kutishaya kuti pamukana mumachechi, asi titoriwo vanhu vaMwari muzita nemuropa raJesu. Ndinodzosera mbiri kuna Mwari. Ndinoshuvira mhuri idzi kuti dzinge dzichiona, because tine dzimwe nzvimbo dzinoera dziri munyika muno. Dzinofanira kuti kana zvakadai zviitika, vanhu vanofanira kupindawo nzvimbo idzodzo dzenyika yedu dzinoti yerei. Tataura namufundisi vati ivo izvi zvekuti zvakaitika havana kuzvinzwa, asi havarambe kuti pano pane zvinhu zvinoitwa mumugwagwa imomu, mune marituals anoitwa nevanhu nekuda kwekuti mazuva ano vanhu vava kubata-bata. Tasundwa nenjodzi dziri kuitika pano dzakawandisa. Pasvondo pega pega pane nzufu dziri kuitika panapa. So isisu semachechi takazobatana kuti hama dzangu, upenyu ndewe hwaMwari, ende zvavari vaMwari tochema kuna Mwari. Regai tinonamata panzvimbo iyi kuti Mwari wachenese nekurapa nzvimbo iyoyi kuti pave nemaaccident asaitike zvazviri kuita izvi. Takatikumbira Mwari kuti wabvise maaccident zvachose, nzira dzive dzakasununguka, nekuti nzufu dzacho dzearea ino dzanyanyisa, kunyanya ipo papa paintersection pedapo. Every week pane report inongoya yekuti patsikwa munhu padhungwa motikari, gonye razodai pamotikari. Saka ndozvatisunda izvi, tikurwadziwa nekuti vari kufa vacho vari kubva mudzimba dzedu, vari kufa vacho vari kubva machechi medu, vari kufa vacho ihama dzedu. Inini mufundisi, nhengo yangu ikafirwa, zviri kureva kutiwo inini wacho ndatofirwawo. Saka ndozvimwe zvekuti sunda kuti tuye tinamate mudzimba muwe nerunyararo rwaMwari. Tichisvika panapa, munoziva kana pakaungana vanhu unonzwa mashoko akawanda-wanda. Pane vamwe vari kutaura kuti pane zvinoitika usiku mumugwagwa imomo. Vamwe patori nerunyerekupo rwokunzi zviri kunzi tsaona iyi yabva kuitika isati yaitika. Pane vamwe vakatoonekwa vakapfeka zvinhu zvisinganzwisisike. Imi zvakambosvika munzeve dzenyu here kuti muti tinombonzwa kunzi kurodhi ikoko kune zvinoitika? Zvekuti kune wakauya wachiita zvawakaita kana marituals avo munzeve mangu hazvisati zvasvika. Asi chandingangoda kukomenda pane zvamataura kuti kune vanodaro hazvirambike, nekuti mazuva ano vanhu vari kushereketa, vari kutsvaga ropa revanhu kuti vaite mari vachishandisa mabhizinesi avo. Kune area dzimwe nezvimwe zvinamato zviri kushanda neropa zvekare. Number 2, kune zvekare panoshandiswa ropa iri. Pane isisu machechi, pane mweya inonzi yeSatanism, ndo imwe inoopareta mumugwagwa. Asi kana pane vari kunzi wakauya nehari nechi, ayo ama-rituals ekuti vanenge vachida ropa revanhu kuti washandise zvavanenge vachida kushandisa for their benefit, particularly to their ministries and businesses. Mungati here imimi ndo zvimwe zvakusumudzai kuti muite munamato wekuti nzvimbo ino icheneswe? Handizvo hazvo kuti zvatisumudzai, nekuti izvo zvagara zviripo, ende Mwari ari pamusoro pemasimba ese. Isi tauya kuna Mwari sezvo akataura achiti
denga ndo chigaro changu, pasi ndo chitsiko changu, uye ruoko rwangu haruna kupfupika kutauya kumuridzi weupenyu kuti nyangwe zvingaitike zvingade kudeketerwa nevanhu panzvimbo yake kuti padeuke ropa, Mwari ndiye anovhara zvese. Hatingasundwe nezvekuti pane ari kuita, asi tikangonamata kuna Mwari, Mwari anovhara zvese. Ndeapi mashoko amuri kuda kutaura zvichida ekunyaradza mhuri dzapfirwa kana kuti kuvatyairi, nekuti tinoona kuti hakuna munhu asingakwire michovha iyoyo kunyange ingave motikari diki? Zvandingada kutaura kuvatyairi ndezvekuti ngave nemwoyo une hanya nevanhu vakatakura. Pavanodhiraivha vachienda kumabasa, hatisi kuita makwikwi ekuenda kubasa. Kubasa tichasvika ende tinosvika. Pavanodhiraivha zvekare vachidzoka kuya kumba, hatisi kumhanyira kumba kwedu kuriko ende tichasvika kumba kwedu. Ngavave nehanya uye ngavadhiraivhe zvekare vatyairi ava vari soba. Kazhinji kacho vamwe vari kutyaira like iyeyo akauraya vanhu panapo, ndo mamwe mahwindi anonzi tora moto unolodha, dhiraivha akamira kwakati olodha vanhu apa hana license, ende akaonekwa asina chitamba chekudhiraivha asi vanhu wafa. Saka ndoti kuvatyairi ane moto yake nechitamba chake ngaarespekte vanhu vaanotakura uye ngaabvume kutsurwa kana vabereki kana kuti mapassengers akatakura vari kuti aiwa zvakati reduce speed, volume ngaidai, nekuti panokwidzwa volume paya padzimweni dzengo hatombonzwa kuti vhiri raputika nekuti anenge ari mushishi yekuteerera radio yake. Saka ngaarespekte vanhu vaanotakura. Kune hama dzakashayikirwa, tine urombo zvikuru, tiri kuchema tese, ndosaka tauya pano. Tiri kuti Mwari watinyaradze, nekuti isu vanhu hatigone kunyaradzana, tinokwanisa kutodzimbirana asi Mwari ndiye anopukuta musodzi. Mwari anyaradze mhuri, nekuti kune vana vamwe vakatosara vasisina vabereki vese vakafa mutsaona iyo. Saka tiri kukumbira kuti Mwari anyaradze mhuri idzodzidzi, nekuti munzvimbo dzatigere isisu semachechi titorowo vana ivavo tichikwanise kuvabatsira, nekuti pavarofanira kusvika vachasvika, asi kuti vabatsirwe muupenyu hwavo hwemangwana. Ndo masoko andingataura. Nei kuuya kwataita pano tataura nevabva kumachechi akasiyana-siyana vauya kuti vazonamata panzvimbo ino iri kuitika tsaona dzakawanda. Tauya panapa uri mubatanidzwa wemachechi, zvikuru tiri Zimbabwe Council of Churches, dziva rasekwa LEF. Takakurukura nevafundisi nevatendi vedu kuti njodzi dziri kuitika pana Bulawayo pamarobots patuli dzatora hama dzedu dzakawanda. Kubva gore rakapera pana 30 October pakaitika imwe tsaona yakauraya vanhu kuseni kuma5 zvakadzokerera saizvozvi. So takaona kuti zvakanaka kuti tiuye kuzonamata kunyange risiri zuva rekunamata nhasi, asi taona zvakanaka kuti tikabatana nedzimwe hama vari munharaunda kuti tiise munyengetero wokuti nzvimbo iyi inatswe naMwari. Tichirangarira zvakare hama dzedu dzakapararira pakati peaccident, vasiri voga nevamwe vemazuva akapfuura. Tiri kuvimba nekutenda kuti minyengetero iri kusumudzwa nevatendi nehama dzose kunyange muno munyika tichifunga nenzvimbo iyi zvichaita kuti nzvimbo yedu iyi ive njodzi dzidzikire. Mwari vari kudenga vanonzwa. Kuna Jeremiah 33:3 Mwari vanoti danai kwandiri ndichakupindurai. Ndiko kuratidzai zvinhu zvikuru zvakavanzika zvamusingazivi. So ndoda kuti tiri kudana kuna Mwari kuti vatinzwe, vapindire muupenyu hwedu. Zvikuru tiri kufunga nevanofamba nedzimotikari, madrivers, kuti vakoshese upenyu hwevanhu, vakoshese zvakare kunyange mukufamba kwavanenge vachiita. Naivo vanodawo kurarama, vavanenge vakatakura vanodawo kurarama. Zvikuru tiri kurwadziwa kuti paaccident yapfuura iyi yatora baba naamai, vana vavo vachiri vadiki vasara, vanochengetwa nani. Idambudziko rapinda mukati memhuri, rapinda mukati menyika. So tabatana tikaona zvakanaka kuti tinamate tiri pamwe chete. Tinoimba kuti Mwari vari kudenga vari kunzwa kukumbira kwatiri kuita, nokuti vanhu vakawanda vapararira pakati penzvimbo. Asi tiri kukumbira kuhurumende
kuti paiswe roundabout nema-road signs acho nema-robots acho anyasova ari functional nguva nenguva. Tinoimba kuti zvichaderedza kunyange mutemo utevedzwe, zvikuru mapurisa vatore matanho avo akakosha anobatsira kuti vanofamba mukati memugwagwa vafambe zvakanaka vachiteedza zvinodiwa murodhi. Tinoimba kuti Mwari varipo kuzotibatsira kana zvese izvi zvikaitwa, nyika yedu inova nezororo, nokuti kana taakufamba mumugwagwa vanhu vachiita obey the rules of the road, zvinenge zvaita zvakanaka. Mwari wokudenga vatibatsire. Tinoziva kuti pachinhu chese pane vanozvironga. Imimi mungazive kuti ndiani vakaronga zvinhu izvi uye zvakazofamba sei kuti zvisvike pakuti nhasi gungano revanhu rakawanda kudai? Tine mubatanidzwa wevafundisi, ndo kwatakasvitsa chichemo ichi kuti mazviona varume zvaitika munharaunda yedu akasi kwekutanga mazuva gorakapera nemamwe kumashure zviri kuramba zvichiitika panzvimbo imwe chete. Ndokubva taona kuti zvakanaka kuti tibatane sevatende. Ivo ndokubva vaenda kumakereka avo kunoshumira ivhangeri. Ndosaka muri kuona nhasi vakapfeka hanzu dzemachechi akasiyana siyana, varume nemadzimai, majaya nemhandara vari pano, nevamwe vangoti vachiona chiitiko ichi tinavo pano, nemapurisa edu tinavo vari kutibatsira, nevatapi venhau tinavo. Ndo saka tiripo muzuva ranhasi. Ichokwadi here kuti kana nzvimbo ichinge yaita ropa rakawanda inoramba ichideedza ropa? Ndosaka nhasi imimi muri kuti mauya pano, mauya kuzongonamata chete ikati kuzochenura nzvimbo iyoyi kuti pasarambe pachideedza mweya yevamwe kuti vafe. Tauya nokuziva kuti tikauya kuzonamata tikakumbira kuna Mwari, nokuti anonatsa nzvimbo ndiMwari. Hakuna munhu anogona kunatsa nzvimbo, hakuna mushonga, hakuna chinogona kunatsa, asi Mwari ivo ndiwo munatsi wezvinhu izvi. Hazvigone kuitika kana Mwari vasipo. Kana Mwari vapindira, nzvimbo inonatswa, nokuti kudenga kuna Mwari. Tinoziva kuti kumachechi tinenge tichinamata, ndosaka mauya kuzonamatira panzvimbo yacho here? Ndosaka tauya panzvimbo ipa kuti Mwari vatione kuti tauya panzvimbo yatora upenyu hwehama dzedu dzakawanda. Saka tinoimba nekutenda kuti denga riri kunzwa, ratopindura. Mwari vagadzirisa nzvimbo ino. Sevemachechi, chii chamuchaita imimi kune vana kunyanya vakafirwa nevabereki vavo vese? Muchabatana here secommunity kuti muone kuti vana ivavo vari kuwana zvekudya, vari kuchengetedzeka? Izvo makereke anogona kuzviita, tichazviita, nokuti kukereke tine magroups anoona nokubatsira vanhu vari kutambura, vanhu vano zvinhu zvinoperevedza mukati meupenyu, vasangana nematambudziko akadai. Tinazvo zvikwata zvetsitsi zvichapindira kubatsira hama dzedu kuti vana vapfuurire mberi neupenyu, vawane zvekudya, vawane zvekupfeka, uye vagone kuenda kuzvikoro, vave neramangwana rakanaka. Tataura zvakare namai veruwadzano, avo vati zvakakosha kuti vana kunyanya ava vakafirwa nevabereki vaviri musi umwe chete vakwanise kuwana rubatsiro rwekanselingi. Tauya pano nechiitiko chiri kuitika parodhi iyi, kubva pamagetsi kusvika paraundabout yekukuwadzana. Tiri kurasikirwa nehama dzedu nguva nenguva. Saka tati wani ngatiende toonamata. Mwari ari kumusoro kudenga, Mwari asingasarudzi, atinzwirewo tsitsi. Tiri kuona kuti munzvimbo yamunogara mune vana vakashayikirwa nevabereki, vazhinji vacho vaitoenda kunoshandira vana. Chii chamuchaita imimi sana amai veruwadzano kana kuti semachechi kuti vana ivava upenyu husavaomere? Tinofunga kuti vana ava vanoda kuramba vachirangarirwa nekutotumirwa makanzerasi anovakanzera, nekuti zvakaoma kungonzi musare muende kuchikoro muzongozwa kuti baba mai vafa. Vana ava vanotoda vanhu vachataura navo, vafundisi nemamwe maorganization anonyararidza vana ava vaone kuzvitambira, nekuti zvinotozovadisturba kunyange kuzvikoro chaiko. Vanoda kugarwa navo pasi, wotaurwa navo. Community
ichiramba yakamira nawo, asi zvichikwanisika hurumende ivarangarire. Vana ava vanoda kurangarirwa. Sekutaurwa kwazvo kunonzi kune akatopedza form 4, kune makambani anokwanisa amutore form 4 atokura awane basa azoona kuriritira vamwe vake. Tataura nakansela avo vati vakatoita meeting nemapurisa vetraffic nemamwe mainjiniya vakatiwo vachaona kuti panapa pangaitwe sei kuti njodzi idzi dziedzwe kuderedzwa. Patiri panapa ndiyo nzvimbo ndofunga yamakamboverenga pamazuva apfuura pari kuitika tsaona. Recently pakaitika tsaona pakashaika hama dzingangova 8. Pane hama dzemudziva rasekwa dzakatsakatikira panzvimbo iyoyi. Pamashure apo panga paitika imwe tsaona zvekare pane kombi yakarova negonyeti pakafa futi vanhu vakati wandei. Saka ndo zvatiunganidza pano. Ini ndinonzi Kansela Jubilation Shoko wekuward 45 kudziva rasekwa kunoko. So takadaidzwawo panapa. Chirongwa ichi chirongwa nevakuru vemasvondo neZimbabwe Council of Churches. Sezvamuri kungoona pane mauniforms emachechi akasiyana siyana. So taunganidzwa nevakuru vemakereke. Vane donzvo rekuti tinamate senzvimbo yedziva rasekwa nekuda kwenzvimbo iri kutsakatikira vanhu, nzvimbo iri kutsakatikira vana vedu nehama dzedu. So ndosaka muri kuona pane gungano riripo iri, vanhu vari kuimba nekugadzirira kuti tipinde pamunamata. Kunamata uku tinoziva kuti vanhu vagara ronamata vanenge vari kumachechi kwavo, sei vanhu vasarudza kuuya panapa? Nhau iripo ndeyekuti vanhu vakawirirana kuti nzvimbo iyi parasikira upenyu hwakawanda. Zvandataura ndangotaura tsaona 2 chete dzingangova dzakabuda panyuzi, asi tikadzokera kumashure uku pakatsakatikira vanhu vakawanda. So as a community paita kuwirirana kuti no iya black spot inogona kuramba pachiperera vanhu. So pazoita sungawirirana yekuti handei panzvimbo pacho ipapo timbononyengetera tiri panzvimbo ipapo, timbokumbira Mwari kuti nzvimbo iyi dai yacheneswa. Ndaona vachigadzira vachiti we want to pray for cleansing kuti nzvimbo iyi ngaigezwe icheneswe parege kuramba pachiitikira tsaona dzakadai. So pangoita kuwirirana kuti handei tinonamata tiri panzvimbo pacho chaipo chaipo. Hazvinei kuti unonamata chechi ipi, Mwari vanzwe vanhu vari mugungano. Ndio chokwadi, izvi zvarongwa panapa hazvinei kuti uri ani, uri wekukereke ipi, unoita nezvei. Pangodaidzwa munhu wese tichingotungamirirwa nevakuru vemakereke akasiyana siyana, ivo vachishandidzana pamwe chete. So vakangotikokawo tese kuti wese akasununguka ngaangoita sei, ngaangouya. Zvandangotaura kuti munongoona mauniform akasiyana siyana nevamwe vari kuratidza kuti vangobudawo mudzimba pavatenderera vachiimba, pane vangoteerawo vachiona kuti pane zviri kuitika. Saka ndo zvazvakaita. Vamwe nhasi vanzwa vakapinda vakajoina pavanga vachimacha. Imi mati takakokwa. Urongwa uyu hwakaitwa rini uye vanhu vaikokwa sei? Urongwa uhu hwakaitwa kubva ndikati pakangoitika tsaona mazuva mashoma after paitika tsaona. Vanhu vakakokwa kuburikidza nevakuru vemakereke avo. And pakanga pane masocial media platforms. Ndakaona pamwe message yakatenderera through WhatsApp nepafacebook vanhu vachizivisa kuti ngatisanganei padziva rasekwa 10 off panzvimbo paya pekuitika tsaona nenguva idzo dzinoidzi dzatasangana. Saka vakashandisa nzira dzakasiyana siyana, ndio kuwana kwatakaitawo mainvites tikati regai tiende pachinhu chakanaka kudai nekuti zvakanaka izvo tinge tinamata. Patakambouya pano isusu vanhu vatakataura navo musi waitika tsaona vane muono wavakanga vachipa pamusoro penzvimbo ino. Vamwe vachiti dai paiswa mahampu, vamwe vakadai paiswa roundabout, kune vamwe vaitoti dai paiswa kunyangwe iri flyover chaiyo. Zvichemo izvozvi muri kuzvitambira here uye muri kuitei nezvazvo? Taita rombo rakanaka kuti mi mutori kansela. Yes. Zvichemo takazvitambira. Mukaona pamakauya pachibva kuitika tsaona marobots chaiwo akanga asingashande. Then takadaidza, takakumbira vakuru vekuMinistry of Transport, pakauya mainjiniya vakauya, vakuru vekuCity of Harare pakauya mainjiniya vakauya, pakauya mapurisa, vakuru veZimbabwe Republic Police, vakuru veHarare North, vese vakauya pano. So vauya pano takagara pasi tikaita round table. Tine vakuru vakasiyana siyana ivavo. Vamwe nevamwe vachitionesa
kubva zvinoenderana nebasa ravo. So pekutotangira ndepekuti vakuru vezRP vakabva vati taakudeploya mapurisa anomonita maintersection aya on a daily basis kubva musiwo tichienda kumberi. Ndofunga patasvika pano ndatomboona mapurisa acho varipo. Then on the same day vekukanzuru vakabva vauya vakatigadzirira robot richibva ratanga kushanda. Asi chikuru chakabuda ipapo ndechekuti maengineers vakawirirana kuti tine basa ratinofanira kuita pano, and I quote kuti vaiti we need to redesign intersection yepanapa, asi havana kutipa madetails ekuti vachadesigna sei. So isusuwo sevanhu vasina ruzivo nebasa iroro rwakanyanya tinotenda kune vakadzidzira basa racho. So vakativimbisa kuti vachaita design itsva yeintersection inoyi yavaitaura kuti tinofungidzira kuti kana tikaburitsa chinhu chakadaro zvinogona kuredusa tsaona. Then traffic safety council vakativimbisa pamwe chete nemapurisa kuti vachaita dzidziso kana kuti makambeni ekudzidzisawo vanhu vari munharaunda dzakakomberedza pano kuti tinoendawo sei pamugwagwa kuti tisawira mutsaona. Sakhansela ari mumusha makapararira vanhu vakawanda. Chii chamakaita imimi? Mune dzimwe mhuri dzamakaona here? Takanzwa kuti pane imwe mhuri yekuti baba namai vakabva vashaika vakasiya vana vadiki. Mukatarisa tsaona yedu payakaitikira panapa panosangana mawadzi matatu, I think ward 39 patakatomira panapa iward 39. Mukayambuka road apo tamuward 45 kumhiri uko tinenge tine ward 38. So makanselas A7 nzvimbo idzodzo takakwanisa kuenda kunhamo dzakasiyana siyana tichinoonao nekubata maoko kuhama dzakanga dzashaikirwa. And tikatarisa hama dzakashaikirwa dzakawanda dzakanga dzakawandira kudziva rasekwa 3 kuward 39 nevamwe vekuward 40 zvekare. So takakwanisa kuenda kune dzimwe nhamo tichibata maoko nekunzwisisa nekuasesawo matambudziko aripo zvamuri kutaura pamuri kutsanangura kuti pane pamwe pakatorasika vabereki vese. So tinovimba kuti as we go forward tinogona kutsvagawo hama kana kuti vakasununguka madonors nevamwe vanobatsira vatichatauраwo navo kuti uyai muone dambudziko riri apa tigone kubatsira mhuri dzakasiyiwa, tigone kubatsira hama dzakasiyiwa. Nokuti mukatarisa vazhinji vakaparara vanhu vatingati vanga vari mabreadwinners. Nguva yavakaparara apa vaitomukira kuenda kubasa, vanhu vaizvishandira vachitsvaga kurarama. So zvinoreva kuti pavakabva pakasara magwanza akati kurei anogona kuda hama dzakawanda kuti tikwanise kubatsirana kuvhara magwanza iwaya.